First Kings chapter 3. We are going to be swimming very soon. We are going to be flying. Chapter 3, from verse 24 to 28, First Kings. And the king said, "Bring me a sword." And they brought a sword before the king. And the king said, "Divide the living child into two, and give half to the one and half to the other." Then spake the woman whose the living child was unto the king, for her bowels yearned upon her. And she said, "O my lord, give her the living child, and in no wise slay it." But the other said, "Let it be neither mine nor thine, but divided." Then the king answered and said, "Give her the living child, and in no wise slay it. She is the mother thereof." And all Israel heard of the judgment which the king had judged, and they feared the king, for they saw that the wisdom of God was in him to do judgment. Romans chapter 13, verse number 4. Romans chapter 13, verse 4. For he is the minister of God to thee for good. But if thou do that which is evil, be afraid, for he beareth not the sword in vain. For he is the minister of God, a revenger, to execute wrath upon him that doeth evil. For he is the minister of God to you, but for good. He is a minister of God coming to you for good. If you are doing evil, then you have to be fearful. For he does not bear his sword in vain. Titore nzvimbo dzedu. Ndinoziva kuti ina handisi mushumiri anozonzi rimwe zuva makaparidza muchiti zvandisingazive. Kazhinji kunyange ndikashumira kwe 2-3 hours ndoramba ndichiziviswa namweya mutsvene kuti zvii zvandanga ndichidzidzisa pamusoro pazvo. Saka ndichabatsirwa naShe kuti nditsike pakatsikwa kare, but anointing inenge yakatosiyana. Ndine zvinhu zvandoda kuti munzwisise paintroduction yangu. Few days ago, you remember I made a promise pano kuti ndiri kuno vene nguva yakanaka. Because vanhu kana vakawanda samaondera makaita. How can you preach a sermon irrelevant kumunhu wese in a space of 30 minutes? Akasave mweya mutsvene ari kutaura navanhu ivavo. So there was a message yandaka receiver.
Mwari vachidawo kuti neni wese ndinzwisise nditendeuke. Ndava Mwari wedu haapere, haafundwe, haanzi ndane degree rekunzi ava ndo vakapedza kufunda Mwari. Kaona chawafunda ukachipedza hazi Mwari. Hapana chatamboti taita. Saka ndaitsanangurirwa ndichipiwa scripture, Acts chapter 2, when the Holy Ghost came. Ukaiverenga construction yakaitwa ipapo inonzi, it was like a mighty rushing wind. Yaita semhepo inomhanya. Ichiuya pamusoro pavo zvinonzi ukaita semoto, mirazvo yomoto, ndokumhara pamusoro pemumwe nomumwe. Situation iri panapa yanga isiri situation yekunge mweya mutsvene ari kufoswa kuenda kunogara nevanhu. Speed yaaishandisa paakanzi chienda, he was very excited. Kuda kunzwa kuti how does it feel to live in a physical body? Ndokuya achiita kuzvichikora makubo, manyira munhu, ndokumhara pamusoro pemumwe nemumwe. Zvinonzi, and they all began to speak in the other tongues, as the Spirit was giving them utterance. Now, ukaramba uchiverenga nyaya yacho uchidzika from verse number 4 uchidzika nayo to verse number 8. Panonzi, that day outside of the building yavakanga vari, there were Jews, devout men from every nation, and the proselyte Jews. And the Bible even says, from all over the world under heaven. Vamwe vachibva kuIjipita, vamwe maRomans. Pakamentionwa about 18 categories dzevanhu from verse number 4. But pandairatidzwa namweya mutsvene ndepanoti, and they were all amazed. Vachiti, how are these people speaking in our own language? Vari kutaura sei nelanguage yedu? And the Bible, they were confounded. Kusvikira wani pakati pavo ndiye akasumuka ndomubva ati vanwa doro. Ini ndichitarisa nyaya ndakatoona kuti hama iyi ndofunga ndoine zvainga yanwa. Rakasimbodai so doro rini kupa munhu language yaasina kufunda. Nyamba mweya mutsvene musakanganwe kuti ari kuuya kuzopusha the greatest assignment yasiiwa naJesu kuvanhu yekuti go ye therefore. Jesu anoti to all the nations. But nations ari kunzi ese ngaaparidzirwe, mamwe acho tinoaparidzira sei nekuti language yavo hatiizivi. Saka kupfekedzwa kwavo kwokutanga namweya mutsvene ndekwekuti Mwari mweya mutsvene zvaaiziva kuti vachaenda kumarudzi, mamwe anotaura ndevele, mamwe anotaura chiChinese, mamwe anotaura chii. Ivava 120 ngavachipiwa ability yekugona kutaura language yekumarudzi kwavachaenda, zvekuti kana vaendako havadi interpreter. So mweya mutsvene ari kuunza relevance yekuti kana manoparidzako regedzai kuparidza muri out of context.
Saka ndakutora language yavo ndokupai. Ivo vachikunzwai votanga kuona miracle yelanguage. Kuti vagona sei mutauro wedu isu tisina kuvafundisa. So mweya mutsvene zvinhu zvaanga achinditsanangurira zvinhu izvi ndoda kuti dai mine nzeve dzekunzwa mwenyu munonzwa ndozviziva. Pari kunzi this was the first platform yeperformance. Munhu waitaura nenuyo waida kuzviburitsa pachena kuti ndiye mweya mutsvene but dzimwe nguva otaura sekunga atumwa. Asi panoratidza kuti mazwi ake anoti dai vaindiziva. Chii chinokonzera vanhu kuti kana ndine simba rekugona kutora language yevamwe ndichiipa vasiri varidzi, zvekuti varidzi vayo vanoshamisika kuti language yedu yaenda kuma strangers. What makes you think that I cannot take even their money and give it to you? All right. Chiri kudiwa na mweya mutsvene ndechekuti kana taenda kune vanotaura language yavo tiregedze kutanga kunzwisa tsitsi. Ngavatigamuchire because zvavainazvo tinazvo. All right. Ko kana tiine language yavo but vaine zvavainazvo zvimwe zvatisina. Saka mweya mutsvene haasi kudzidza vanhu havasi kuziva this is the most powerful personality akatsika pano panyika. His name is the Holy Ghost. Ari kuti masvikira andakaita introduction yangu ndakatangira pa language kuti ndiprovire church kuti ndinogona kuramba ndichizviita. Ndikatanga ne language ndinogona kutora whatever that belongs to them ndichizvipa kwamuri kusvika vavhura miromo yavo vachishamisika kuti vakazviwana sei tisina kuvapa. Tiri ku underestimate the power of the Holy Spirit. Zviri kubatika izvi? All right. Zvimwe ndinozokupa Mwari atendera. Anonzi mweya mutsvene ndakabudamo ndati Mwari saka chitibatsira hatisi kuziva zvatiri kuita. Pano paita murume unonzi Solomon. Solomon ari kusiyirwa position iyi nababa vake David. David was a great man to the extent yekuti even now ukaenda kwaIsrael kunenge kusina umwe mambo akazotevera. Zvekuti vamwe wenyu hatomboziva kuti ari kutonga Israel nhasi ndiani asi David tinomuziva. Usatambe neushe unenge wakabhekwa naJehovha. Rudzika. Vanomuda vanomukoshesa. Takasvika paguva rake so kunenge kuine marabhauma madhara nemupepe ndebvu vanongogarira guva bedzi iroro kuti hapana ari kubata bata guva radhevhi wedu. Vaine mumwe mambo aripo. All right. Solomon achitora umambo. Chinhu chekutanga chaakaita wakaenda Gibeon. Ndokunovaka ma-altars ndokupa 1,000 offerings unto the Lord. And it pleased the Lord.
And then the Bible says, God then came and said to Solomon, ask me whatever you need, and I'll give it to you. Solomon achipiwa request yakakura kudaro. Anoti kuna Mwari ndipei uchenjere kuti ndigone kutonga vanhu venyu vakawanda kudai. Ndiri kuda supernatural ability to address multitudes. Ndinotamba mhaka dzavo sei? Israeri anonetsa. Saka ndipei wisdom. Bible rinomva rati Mwari ndokubva afara nokuda kwechakakumbirwa. Nemhaka yechawakumbira ichi achiuye chega mwanangu. Amene akakudza kuti ndira akakudzidzisa chikoro icho. Zvawakumbira azviuye zvega, hakuna anooperator ari mulevel yewisdom anozove rombe. Ndakufoswa kuti nezvawanga usina kukumbira pfuma yakutouya kwauri, enda hakuna newisdom anozoshoreka nerukudzo rwakuuya kwauri pamusoro pazvo. Nemhaka yekuti wakumbira chisina vazhinji, hakuna wedzinza rako achafanana newe. Kana wakangwara gara wakasara ruoko rwako pamusoro wako kuti Mwari ndipe nzeve dzokunzwa. Ndoda kutaura zvinhu zvikuru. Azviita. Solomon ndokubva anzi nashe zvaita. Chapter 3 iyo mukanoiverenga pavhesi ya14 ndoyo yakazomva yamuvhundutsa ndava anonzi. And then Solomon realized that it was only a dream. Zvese nhau dzamunoverenga muchinzwa kuti yakomana zvake kwaive kuhope. Ndokwakanzi naMwari ndakupa pfuma nerukudzo ende ndakusiyanisa nehama dzako kuhope. Ndokupatika ndokuona kuti ingandanga ndichirota. Platform Mwari yakasvitsa Solomon nayo ndo same platform yaari kupa nayo vanhu vake zvino kusvika nhasi. Batarisa Solomon achimuka anomhanya kuenda Jerusarema kunopa zvekare Jehovha chipo. Achipedza kupa Mwari chipo, zvinonzi ndokubva aita mutambo navaranda vake akati, varume pano ndinoda vanogona borodhero. Pano vakatsamwa tsamwa nevakapusaira pusaira handisi kuda, ndiri kuda vanogona kucelebrate. Chiri kupembererwa ichi ndechakarotwa kwete chakaitika live. Hope dzeusiku hwanhasi mangwana mombe dzakutodyiwa. Vanhu vachinzi farai neni nemhaka yezvandakapiwa naJehovha. Aiwa manera hanhasi ndinzwe zvakanaka. Ndina akatombogona kurota here ari panapa, akatomborota. All right, ndiri kuuya ikoko. Ndiri kuuya ikoko. Mombe ikazvifira izvozvezvo nekuti kuna arota hope. Mbudzi dzikashota mudanga. NavaSolomoni arota achipiwa wisdom. Level iyoyo manje yekugona kuti ndarota usiku hwanhasi mangwana kuseni ndakufamba sendinazvo. Ndo inovhiringidza vaEdheni manje iyoyo. Kuti munofambireko muchingozvikakanyadzawo muneiwo imi. Takarota. Ndati ranhasi nderekuti zvakaonekwa zvinogara munyika iri kure nenyama yedu ngazvipfeke nyama zvigare pakati pedu tione kubwinya kwaMwari. Oh, Mwari ndibatsirei pano.
vakaiswa vakomana nekutambira chinhu chavasina kuona charotwa neumwe murume. Zvikanzi farai sechavapo vana vaAbhurahamu vanoverenga jecha vachideedza mazita. Ndiri kuzwika zvakanaka here nini? Shamari, kune creative power iri pano inesu nhasi isiri yekuti tazobva panapa takumbonokumbira Mwari kuteketera kuti Mwari tipewo. Ratafamba naro riri pano. Iwe Solomon achipedza kuita mutambo, meeting, conference kana kuti party iyoyo yakainterruptwa nevamwe vakadzi 2. Vakadzi meno hanzi vakadzi zvifeve zviviri vane nyaya dzavo dzanetsa. Kumba hakuna kumira zvakanaka. Iwe mukadzi, inyaya yako yawauya nayo nguva yekufara, tichifara kudaiso, inyaya yanetsa ndei? Regai ndikupei mamiriro ayakaita. Vakadza dzaive mhombwe, zvifeve zvavakadzi zvaitora varume vevaridzi nevasina varidzi. Zvichibhadharwa mari. Asi parwendo rwebasa vakazvitakura vese. Zvingangoratidza kuti mwedzi umwe chete. Zvino manje panguva yekurara mumba ndo panzi mumwe akatsamira mwana wake ndokubva afa. Ndokumuka ndokutora mwana waauraya ndokunochinjana nemwana mupenyu, ndokutora mwana anopfakanyika ndokusiya chituna, ndokudzokera kumubhedha wake ndokunorara zvokubatwa nehope. Iye atora zvemuridzi. Kunyarara zvavo sezvinonzi zvavainazvo ndezvavo. Kutonokotsira nechine zita rangu. Haiwa, ngatifambei nayo. Mai vachipatika vanoti handei kwamambo. Mambo anoti kwakanaka here kwamauya mangwanani. Zvikanzi nemhaka yakuti yaitika manje manje. Tsanangura zvaitika. Mukadzi anopopota, anopopa furu. Mambo anoti aiwa, hapana chandinogona. Ona sekretari haana chaambuti atanga kunyora. Tsanangura nyaya yako zvakanaka. Mukadzi anoti, mambo we, kumba kwatabva tine 1 room. Tinorara imba imwe chete nemukadzi uyu. Takawirirana nokuda kweprofession yedu. Asi takarara sezvizvi. Zvakatiwana ndezvakatiwana. Ndakatakura mwana. Ndokubva ndabatsirwa mazuva 3 apera. Uyu anga akazvitakura ndokubva abatsirwa nezuro. Asi pausiku wazopfuura ndo patinoti takarara. Uyu mukadzi uyu akanyarara zvake, uyu seasingazive zvaari kuita. Ndokutsamira wake mwana chitunha ichi. Ndichifamba ndichinzi ndine mwana akafa. Zvekunge ndichabatwa maoko navanhu sezvinonzi ndini ndakafirwa. Mupenyu ari kuyamwa, onai kusanyara, waari kuyamwisa. Mwana wangu,
wake waakatsimbirira ndeuyu. Mambo vanoita kunge zvisina kunyasomira panzvimbo. Uri kuti here uchiti unacho ndo chako uyo ndeye wakasvanzi ndaigoya kuzomanga naye mambo mapindukani. Ndati uyo waai naye ndiye wangu. Uyo ari pano akafa ndiye wake. Mambo akati aiwa mukadzi uri kutadza kutsanangura. Uri kuti here chakafa chikanzi naye mambo. Munotonga sei nyika yese kana musinganzwisise nyaya? Ndati icho chigere nemuvakidzani wangu icho. Uroja uyu ndo wake. Ndati imba yainayo. Mambo tonga inyaya zvakanaka. Afirwa panapa handizirini, musandibate maoko. Rombe panapa handizirini. But mai vakabata chipenyu chavakabata ndechangu. No. Ukatarisa zvakanaka nyaya. Uri kuona kuti haina kuitika 3 days ago. Yaitika usiku. Usiku waumburuka mukadzi achitsimbirira mwana. Ndo usiku Solomoni waanga achirota achipiwa uchenjeri. Saka iwe mukadzi regedza kuchema nekuti dambudziko rako risati ramanifesta solution Mwari aitoigadzira. Hatina nhamo inotangira dambudziko kwa Mwari. Hatina dambudziko rinotangira solution kwa Jehovha. Na muchiuraya vana panapa already hope dza Solomon dzewisdom, Mwari vachimupa hope dzewisdom, vaitofanira kugadzira platform yeperformance kuti zvawarota izvi ndakutofanira kugadzira a situation yandoda kukupuruvhira kuti wadzirota nhasi mangwana acho unogona kudziwana. Vakadzi ava ndokuenda. Uyo akanziwo kwamambo kunotyise. Dega nebhareta akabata mwana womuridzi. Mai, step yenyu nepride yenyu zivai kuti usiku hwamauraya mambo anga achireiswa level. Haasisiri Solomon waunoziva. Mambo anoti alright. Saka chichanyasonetsa. Alright, amuna imwe problem here besides izvi kanzi hatina imwe. Enganda kuti hatina imwe, but dambudziko one riripo nderekuti zvaitika izvi zvaitika tiri vaviri. Onai mukadzi uyu. Inzwa. Mukadzi uyu anoti kuna mambo zvaitika tiri vaviri. Taingove vaviri chete zveusiku hwanhasi hakuna murume akauya. Tanga tiri vaviri chete. Saka nyaya yakadai so, naiwe mukadzi, naiwe mwana wesangano, ndinoitonga sei? Yauri kutobvumawo newe wese kuti ini Solomon ndakanga ndisipo. Wasumuka sei ukananga kumba kwemunhu akanga asipo pazvakaitika. Nyamba mukadzi akanga aine revelation yekuti kudenga kuna Jehovha anorara mudzimba dzavasikana, anorara mudzimba dzavakomana, anogara matare paunoranganwa iwewe. Saka mukadzi ari kuti, now mambo Solomon, ndinoziva kuti imi mune ushamwari nemhando yaMwari akadaro. Bvunzai Mwari wenyu anopota achipinda mudzimba dzavanhu kuti zvii zvakaitika. Munditongere nyaya yangu. Ngaitongwe. Solomon ndokubva ati kana kwanga kusina mumwe aripo. Ona vana havasi kuverengwa, hanzi tanga tingori vaviri.
ndava vana vacho mumwe ane mazuva matatu mumwe ane zuva rimwe chete havana contribution. Dai vari vana vayaruka ainzi naiwe mama ndevaipe oti awo handiti. But nemhaka yekuti level yevana yacho havana miromo inogona kutaura muridzi. Dai mwana aine muromo, dai mwana waiziva, dai mota dzavari kufamba nadzo dzaitaura. Kutinhira kwemotikari iyo kungadai kuri kungoti ndidzoserei kumuridzi wangu, ndidzosere. Ndava hakuna muhedheni ane chinonzi chake. Vari kutora mukana wokuti dzimba dzacho hadzitaure. Ndiri kudzika zvakanaka here nini? But ndinofara kuti wacho muridzi wechisingatauri ane muromo unogona kutaura. Ndakatopaka izvozvo, hapana chakanaka ipo panapa. Handichada rimwe zuva futi ndakaita zvandakaita izvi. Mfundisi ndimirire rinouya gore. Rino ndamboripedza sei? Ndasiya firiji isina chinhu. Kana mine chirimo chigubhu chemvura, handidzokere kumba kwakadaro. Ndiri kudzika zvakanaka here nini? Panapa ndiri kuda kutamba mhaka. Ndauya ndine authority ya judge. Vana baba ndinzwei, vana amai ndinzwei. Musa underestimate simba ramweya mutsvene. Zvatiri kutonga panapa, it is going to be final. Ndiri kunzwika here? Izvozvi ndakabata sando, handisati ndarova pasi. Ndichirova pasi pano, achakuroya anonoka. Takuda kupedzisa nyaya yako iyi. Tisakure nekuzunza. Ndiri kunzwika zvakanaka here manhera naye? Ai. Ndo zuva randanga ndakamirira. Nekuti Mwari wangu akandiudza ndinoda kuraisa mamillionaires. Mumwe akati handidi million, ndoda billion. Ndikati unogona kutaura iwewe. Terera unzwi. Gara basi. Aiwa, bata mari yako muruoko. Bata muruoko. Ibate. Ukanzwa yaita shoma uchiwedzera bedzi uramba wakaibata. Ndava uchafamba wafambazve. Pane nyaya yokuda kuitika panapa. Ndava offering yako inoitwa kuJerusalem ndeye manifestation yezvakarotwa. Ndiri kuti nhasi uchapiwa simba rekuti kana Mwari akuratidza zvinhu kuhope, unogona kukumbirawo kuti ndinobvumidzwa here kumuka nadzo. Mwari ndakandichikumbirawo hope idzi ndiende nadzo kwandabva. Varume, yandaverengesa panapa ndo zvairi. Alright. Vakadzi 2 ava ndichiverenga ndichiona ndichipiwa anonzi revelation. Aindiudza kuti ichechi mbiri. Chechi yemwe yetsvina nechechi yaJesu. Asi dzese zvifeve. Israel kangani mubhaibheri achinzi mukadzi waMwari. But Mwari anomuti uri chifeve. Nekuti ndakakuburitsa muIjipita ukazosarudza vamwe vaMwari vawaida vasiri inini. Rimwe time Mwari anoti ndakakuona uchipfakanyika muropa ramai vako. Ndikati kwauri rarama. Wakura ukaita chimhandara. Wakutsika pasi pachitinhira. Wakanzwa kuti handizi murume kwai. Ukatanga kusarudza vamwe varume uchisiya inini. Nenyasha dzese dzandakakuitira. Ndikakupa basa nhasi unonziwo munhu maharare. Ukafamba nemota inotyisa ndirini. Ndakati kwauri rarama. Mota yauna kuipiwa naSatani. Nyika yanga yakurasa uchipfakanyika muropa ramai vako. But ndokuburuka denga rangu inini Mwari. Ndokupinda musango rawakanga wakarasirwa.
ndakakutarisa ndakaona kuti uri kunzwisa tsitsi, ndikakupfekedza ndiri Mwari, ndikakuzora mafuta ndiri Mwari, ndikakupfekedza ring. Vamwe vachiti inonzi child abuse, munhu mukuru akuchata sene, ndikariska life yangu ndikachata newe. Nhasi wane zvimwe zvikomba. Mwari anobva ati chinondishamisa pauri ndechekuti dzimwe pfambi dzese dzinobhadharwa, asi iwe unobhadhara varume vanosangana newe. Iri kunzi pfambi panapa ndiani? Israeli. No. Vakadzi vavira machurches. Rega nditange neyedu iyi. Chechi mbiri idzi dzichigara mumba imwe chete, dzaigara panyika imwe chete. Mwari mutongi wenyaya ari kure navo. Chechi yamadhimoni yemwe yetsvina iyi ndokumuka pakati peusiku nekuti ine dambudziko. Chechi iyi ine urwere yekwasatani iyi. Vakadzi tu ava regedza kumbochenesa hwani wavo. Chavabata vese zvakanaka tozogadzisa nyaya yedu tapedza. Ngatimbobatai mafacts ese enyaya. Tutanga taunganidza nditika uzai nyaya kana chitongwa so unombofunga kuti hapana pa handidzoki. Hapana handidzoki ndava unongochiburitsirwa nyaya dzese pachena. But pakupera kwenyaya inozotenda kuti ikuitire zvakanaka. Right. Vakadzi vari vavira. Uyo mukadzi akauraya mwana wake ane chimwe chirwere pamusoro peumhondi, anonetswa nemavato. Kana munamatirawo pamunamato yenyu musakanganwe, ane mavato. Mai vane mararo. Kuzouraya mwana imwe nyaya, asi mavato. Mwana afira mumavato amai. Mai vatorerwa mwana vane hope. Mai inorara iyoyi. Chechi yaJesu yakakotsira. Ndava nyika iri kuti kana yakanya zvinhu zvayo zvayakavamba yega, inopatika youya kwatiri nazvo zvakafa. Totorerwa zvipenyu zvedu, nyika yotisiyira zvakafa, yoenda yakabata upenyu huri kubudirira. Zvenge vanonamata marombe, but vanonamata hazi marombe, kungoti vanonetswa nehope chete. Toda kudzigadzisa naso hope idzodzi. Vanongonetswa nehope. Chechi ya devil ya satani yavaroi yenyanga iyi yakazviziva kuti kwacho kune zvipenyu kwakakotsirwa, handendi zvakafa, ndokutakura zvituna ndokuuya nazvo kukingdom yaMwari, ndokunogadzika kuchechi yakavata, mutenda akararamuka, ndokutorerwa chipenyu ndokuendwa nacho. No. Nyaya ukaitarisa zvakanaka uchanoiona kuti ine pamwe painotanga kukora muto. Ndava mukadzi ari kutsanangura zvinhu izvi. Haazi mukadzi anga akadongorera nepahwindo zvichiitika. Vanga vari mumba vese pasina mumwe ende vese vakarara. Uyu auraya mwana wake. Anomuka usiku ouya kutora mwana wemumwe. Ora chinzwa mukadzi wacho akutsanangura nyakutorerwa mwana. Akutsanangura. Anoti mambo wangu tenzi. Zvino tiri vaviri mumba takati takarara tese. Uyo ndokuumburukira mwana wake, ndokumuuraya. Uyo ndokutora mwana wake akafa. Uyo ndokuuya naye, ndokutora mwana wangu mpenyu, ndokusiya wake akafa. Uyo ndokuenda nemwana wangu mpenyu ndokunorara.
ini ndokusara ndine mwana akafa. Narration yese yenyaya iyi, mukadzi uyu achimbobvuma kuti ndanga ndakarara, zvekugona kudiagnosa kuziva kuti chauraya mwana ihope, mararo. Ende uyo pauraya mwana azomuka pakati peusiku akauya, ndokutora wangu, ndokuenda naye, ndokundisira chakafa. Now, level ye revelation iyo iri kundiudza kuti uyu inenge chechi ya Jesu. No. Ndinoda kuti Mwari akupe supernatural ability yekuti zvichiitwa iwe usipo, Mwari achakupa ziso rinoona. Vachasara vochera gomba racho, iwe wakatarisa. Bhaibheri roti anochera gomba ndiye achawira imomo. Ndati Mwari wangu achakupa nzeve yekuti pavanorangana nezvezita rako, iwe usipo asi uchazvinzwa. Mukadzi ane revelation uyu ari kutsanangura zvakaitika akarara. Ari kupiwa naizama kupa vamwe nemuti wakadai sokuti ndoinonzi forensic. Amerika neri post mortem iriyo yakaita ndizive. But kuzoziva kuti kwabviwa nemwana uyo atsimbirirwa, haana mbabvu yakatyoka, suffocateswa nekutadza kufema nemukadzi uyu. Zvino mambo nyaya iyi ngaichigadziriswa ndava uyo waainaye ndiye wangu. Mambo ndokuti all right, haunzwe, unenge wakutsanangura zve, wangochingonya kuchema, tinoda maservice aunonyatsotsanangura, taura. Yakutongeka manje nyaya yako iyi. Saka uri kurevei? Ndiri kureva kuti nyika yatinogara yachenjeresa. Zvavainazvo hazvizi zvavo. My God, ndiri kudzika zvakanaka. Ndoda kuti muve careful. Ndava power yakademonstratewa naMweya Mutsvene pandimi, yanga iri demo beds yezvaari kuda kuzoita nechechi, kupota achitora zvinhu zvemamwe marudzi achizvisa muchechi. Kusvika vakushamisika maarchitectures kuti ko vakatanga kugonawo kuvaka rini. Every field iri munyika iri kuinvestwa naMweya Mutsvene ichitransferwa ichiuya kunoku. Ndiri kunzika mushe. But shoko kana richiti pfuma yevasakarurama ndeye vakarurama, Mwari achameka sure kuti pakutransfer kwake pfuma haibude muruoko rwemutadzi ichinowira futi muruoko rwemutadzi ari muchechi. Ipapo sapakanganwa ipapo. Zvinonzika zvakanaka. Mwari paakushifta wealth into his kingdom, kupota pfuma yemukingdom ichiburitswa, ndonyaya ndakamboda kubata panapa ndikana kuti vamwe vacho vari panapa vangazvinzwa. Mwana muparadzi achidzoka, the prodigal son, anoti, Father, I have sinned against you and against heaven. Mombe dzakatorwa hadzisi dzekudenga, dzakatorerwa baba vari panyika. Asi munamato wemukomana unoti, ndakatadzira imi uye nekudenga. Kudenga kwatadzirwa nemutoo upi? Yanga isiri nyaya kuti bedzi mukomana yakanoita upombwa akadi. Bhaibheri rinotaura zvese izvozvo. Akangonotamba neshamwari dzisinganamari dzisiri right. Pfuma nhomba yapedzwa. Anokumbira baba ava ruregerero. Number 1. Number 2, Mwari muridzi wepfuma ndava paakatora pfuma yanga iri mumaoko ababa, yanga iri mukingdom. Ndiri zvakanaka. Ndokuexporta wealth yemukingdom, ndokunoisiya kuvahedheni, achibrokesa umambo hwaMwari. Saka pandakatorera baba pfuma iyi, havasi baba chete, iri mumaoko ababa, yanga iri yekingdom. Zviri kubatsira zvakanaka izvi.
Hauna hure futi richadya mari yako kubva nhasi nezita raJesu. Wandinzwa? Ndati hakuna n'anga ichabata futi mari yako. Atisisina mari inopota ichingoyambuka ichijamba fenzi yaenda yadzoka yadi yedu ndeyedu. Ndirikunzwika zvakanaka. Ndo pandoda kuregeni papamidze ipapa. Tiri kuvarairwa varume. Kubhuku yavaRoma ndo kwanzi zvino. This man, he is a minister of God unto you for good. Ndokubva apiwa rimwe zita ranzi, he is also a revenger to execute judgment. Ndokubva panzi, iwewe kana uchiita zvivi hana yako ngairoyo. Asi kana uri right panyaya yese ziva kuti iye wandakuudza uyu abate munondo wake pasina. Ndirikunzwika zvakanaka? Pane munhu ari kutsanangurwa naPaul panapa. Vamwe vangafunga kuti ari kutaura madzishe enyika vanotonga mhosva nechinechi. Ndiye munyori umwe chiti akazombotiregedza kuenda nenhau dzenyu kunyika. Hamuzivi here kuti imi muchatonga vatumwa. Nana Peter vese vakataura mazwi iwayo. Saka kune mumwe ari kurepresenta the Lord. Ari kunzi he is a minister of God. Uye haabate munondo wake pasina. Ndo pandazosvika manje pandatanga kuverengera nyaya. Yanetsa yabva kure. Solomon ndo paakazoti no. Alright, payasvika ndofunga yaibva. Ndakuda kuti iko zvino izvi ndipewo sword, ndipe banga rangu. Uyane banga, mwingama yane banga. Ndokubva kwamhanywa ndokunotorwa rino rakarodzwa. Ndokuya ndokubva rapiwa mambo ndokubva apa kumuchinda zvikanzi usazocheka. Right? Tora mwana. Wacho mpenyu kwete akafa, tora mpenyu wacho. Cheka nepakati upe mumwe pisi yake nyaya ipere. Tipfurire pamberi nemabiko. Tiri kutambisa nguva panapa. Unoziya vanhu vakauya ipapo for the first time. Hana dzavo dzakarova vakati vakomana chigaro chiye chagarwa. Atina kumboona matongero akadai so hinda vaSolomon apindwa nei. Nyamba dzikama mufundisi havana kurasika. Handina kurasika. Apa mwana paakuda kutemwa nebanga. Solomon haana kutarisa mwana, akatarisa muridzi. Ari kuona pameso pacho. Ndione manamatiro aanoita, matsanyiro acho achandiudza kuti ndiye muridzi wemwana. Ndava ziso ramambo riri pamusoro pako. Solomon akaramba akatarisa so. Achiona. Ndokubva ona mai vabataura vakati nai vedu regedzai kuuraya kana. Alright, chimupai alright mwana wacho. Zvikanzi wati. Zvikanzi mambo chimupai henyu mwana wacho. Atore. Ndisare nechitunha ichi. Zvikanzi naiye wacho ari kunzi ngapiwa. Hapana iyoyo. Mambo vati ngaadamburwe nepakati. Iwe pisi yako ini pisi yangu. Mambo vakati chiisa banga pasi. Ndati chiisa banga pasi. Torai mwana muendese kuna amai. Torai motikari ngaiende kuna baba. Imba ngaitorwe ndati ngaiende kuna amai. Maitiro ako manamatiro ako. Shungu dzako dzinoratidza kuti ndiyo wakabirwa iwewe. Zvino ndauya pano semuranda waJehovha. Ndanzi handibate munondo pasina. No. Solomon paari kuti ndipe ibanga. Haasi kungoreva banga be, akura sword of the spirit, which is the word of God. Handibate microphone ino pasina. Ndauya ndakapaka. Ndauya ndakaloda. Nokuda kwemhaka iri kuda kutambuka pano. Ndati vakomana gadzirai maspikers aya.
isaibanga muruoko rwangu. Ndakuda kutamba mhaka panapa. Ndava nyika yakatora zvinhu zvine musoro tikapiwa zvinhu zvisingashandi. Ngandipinde nemo. Vakatora zvikoro zvepamusoro tikapiwa marabishi. Life yako yakazara zvinhu zvakafa. Uri kubatwa maoko iko zvino nematambudziko nyamba akafirwa uziriwe, akafirwa muhedheni. Kandipopote ndiri baba. Ndati romba uziriwe. Asina mwana uziriwe. Ndauya kuzozviprova izvozvo. Ndunzika zvakanaka. Vaikuti rombe, dofo, munhu akazungaira, dzimati, zungunde, deyateya, minomontaura zvavanotaura chidaro. Vaitadza kuona. Nyaya yako yanga isina kutongwa zvakanaka, vakakurumbidza kuconclude. Regedzai jaji apedze nyaya. Hakuna munhu anonzi ane mhosva kusvika apruvha kunzi ane mhosva. Ndiri kunzeka zvakanaka here. Ndauya kuzotaura kuti chakafa chawakabata hachizi chako. Ramba wakavhura nzeve yako. Why life yedu iri kuteverwa nerufu? Mwari andipa simba pamusoro pedhimoni rerufu. Why? Chese chako hapana chinofamba mushi. Motikari yako mamwe maplaga afa emushi. TV yako haibate mamwe machannel chero set kwa sei. Masofa ako wani racho rakabhovhokera. Tebhuru yako rimwe gumbo racho rakatyoka. Sheti yawakapfeka apa rimwe bhatani haripo. Imwe bhutsu inotsemuka, imwe ichiri kunzwa. Mweya werufu. Ndunzika zvakanaka here. Vahedheni vachitora zvinhu zvedu. Ndine munhu epanapa antori neimwe foni imwe key yacho haibayiki. Onda TV nemamabhatani akawira mukati. Ikupota uchipusha nemugoti kudai so. Haasi mwana wako. Ndikunzeka zvakanaka here. Shamari, uyo mwana uyo ndo wako. Chero usina kufitwa naye asi ndo wako. Ndakaona vamwe vakadzi vapfupi akaisa mapilo pasiti remotikari, Land Cruiser nemahirida. Nharo dzekuti ndinotoonawo bedzi ikoko kumberi ikoko. Ndinokuqualifyisa nhasi. Iwe vakatora zvikoro zvepamusoro zvekuti vana vavo vachiri kunhuhwa manapukeni vakutogona kubaya macomputers. Isu vedu vachinzi mangwana uyai nemutsvairo vanangu timbotsvaira yadhi. Mwana uyu akachenjera aita sei anogona kuronga zvidhina paassembly. Nekudiridza orchard. Vavo vana vachienda kuzvikoro zvari more advanced in technology. Makajaidzwa wangu mwana anoendawo ikoko. Ini varume ndiri kupenga panapa hapana chakanaka. Ndiri kusotwa nekuona munhu asina bhaibheri mumba make achidya mari. Mwana yeye mwana wako. Zorerwa mwana wako nhasi. Mukadzi akati azviite handimirire mangwana. Mwana kana abiwa usiku wanhasi kuseni kwacho handei kwamambo. Zvino ndauya pano ndakabata munondo. Joshua chapter 5 verse 13. Joshua akaona kuine mumwe murume anga akabata munondo.
akamira zvake saana zvaita zvikanzi naJoshua, uri mumwe wedu here kana kuti mumwe wavavengi vedu? Uri kuda kurwa naIsraeri here? Zvikanzi I am the prince of the host of heaven and I have come. Ukaona nyaya yako yatengwa nengirozi, mwana wamai wakuenda kunobudirira, nekuti uchibva pano kune ngirozi ichaenda pamberi pako yakabata munondo unonzi shoko raJehovha. Hakuna chinorwa newe chinomira. Makomo achasuduruka kuti iwe upfure. Nzizi dzemvura dzichasuduruka kuti Israeri atsike pakaoma. Ndauya kuzotamba mhaka yako. Shamari, munondo kana wabatwa hapana chakanaka. Ndinonzwika zvakanaka here nini? Pane transfer yakuitwa right now in the spirit. Mwari vari kukupa the spirit of revelation. Ndavachechi nguva yanga yakakotsira ichinamata, vaedheni vakauya vakaba ma-ideas edu vakaenda vakanoshandisa. We've got so many powerful people vari muno, but vari kutsikwa musoro. Zvapera izvozvo izvo. Zviri mauri ngazvibude. Pihwa mwana wako kana washanda bhadharwa. Hapana iyoyo. Ndiri kuda mwana wangu nhasi. Handina basa kuti nguva yafamba, ndiri kuda mwana wangu. Shamari, nguva yatakupinda iri serious. Haizi nguva yekulenga. Unoziva muedheni ndosaka uchiona vaedheni havapo panapa. Because vari kuenjoya zvinhu zvedu. Havana chavari kukomplaina. Isitauya panapa nekuti tine chichemo. Zvavainazvo takatorerwa ndezvedu. Ndinonzwika mushemushe. Handisi kumboda kuita munamato wakawanda. Ndiri kunyatsoda kuti Mwari akupe mari. Mwari akupe utano. Mwari akupe pfuma. Mwari ngaakupe rugare. Nguva yeusiku ndo pari kuroyewa chechi. Takakotsira vaedheni vari kuuya kuzoba zvinhu zvedu. Ndo inonzi mambo wangu, hamuna kudyara mbeu dzakanaka here? Zvikanzi ndadyara dzakanaka. Zvikanzi koinda vakwamera masawi kumunda. Muridzi wemunda anoti ndaziva kuti ndiyanazviita muvengi. Ukaverenga Bhaibheri rinoti pavakapedza kudyara vakaenda kunorara. Vaenda kunorara vadyara mbeu dzakanaka. Kwakauya mutumwa aidyara mbeu dzerufu. But muridzi wemunda anoti an enemy has done this. Revelation. Anga asiko kumunda, but akaziva kuti adyara izvi muvengi. Anga akakotsira, but akaziva kuti zvaitika ndezvipi. Oti pabatipa pane nyaya ipapa pana kupedzera pane nyaya. Vapedza kudyara mbeu dzakanaka, kune mumwe akauya nembeu dzakaipa. Pamusoro pemari yako kuti usafare mumba macho. Pamusoro pemurume anonzwisisa mumba macho hamunakidzi. Mwari adyara mbeu yakanaka. Pana akauya usiku. Usakanganwe varira kuti usiku. Nyaya yevakadzi ava usiku. Muridzi wemunda anoti ndaziva zvaitwa takarara. Mukadzi uyu aurayirwa mwana panonzi kuseni paakatiregedza ndiyamwise. Ndokuona kuti mwana haasi kuyamwa. Bata mwana akatonhora. Bhaibheri rinoti, and when she perceived, when she took a close look, she discovered kuti hazi mwana wangu. Vara iroro kanoristadha rinokudza kuti it was like a revelation. Akatanga kustadha situation yake, tarisa nhamo yake. Ndokuona kuti handifunga kuti Mwari paanonzi Mwari rudo angandipe nhamo yakadai. Uyu mwana hazi wangu uyu. Inonzi discover to recover.
kuexamine, kuziva kuti sofa riri muno zvaro. Mando yevhangeri, quality yegospel randiri kunzwa nekapeti yandiri kutsika. Kuramba uchifuga gumbezi rinenge maneti ehove. Good night, good night, good night. Munenge makuenda kunoraura. His life young. When she perceived, this is not my baby. This mwana wenhamo inini. Kunyepa. Ndogara ndichikudza shoko iri. Dai Mwari aida kuti utambudzike. Haikubvumidza kunzwa zvinhu zvinodhura kudai. Vavengi vako havasi kufara kuti uri pano izvozvi. Egare padzokorodzi. Ndati vamwe vako vaunonamata navo nevamwe vanokutungamirira havasi kufara kuti uri pano. Why? Hapana pakambocherwa gold kana madiamonds pasina security. Ukaona panorambidzwa rambidzwa. Ukaona pavanotaura taura. Pane nyaya yako ipapapa. Muvengi wako atsamwachi hatisi kunamata Satani. Tine mwana wedu akatorwa. Zvino ndakuenda kwa mambo. Nyaya yangu ngaitongwe zvakanaka. Usiku ukabvunza Jacob anokuudza kuti dai pasina usiku ndakarora mukadzi kwaye. Vanotichinjira usiku takarara. Mwari achakupa spirit of revelation kuti kunyangwe wakarara usiku unenge uchiona zviri kuitika. Hakuna mwana wako anobatwa wakakotsira. Ndiri kuda ari kupenga panapa kuti mwana wangu ngaadzoke. Ndakabata munondo iko zvino izvi. Hapana chakanaka nhasi. Ndiri kudeclare kuti no matter kwaakaenda mukadzi wako, kana akatorwa nehama dzake ngavadzose mukadzi wemuridzi. Ndakabata munondo ndati iwe hure, regedza murume wemuridzi adzoke kumba. Ndinokuuraya nezita raJesu. Shamari kana pabatwa banga hapana chakanaka. Panzi naPauro uyo akabata banga muranda waJehovha. Usatambe naye abate munondo mahara. Hatina vhangeri inoenda mahara. Hatina vhangeri inoenda pasina. Mumwe anodzokera nhasi akabata mwana wake achichema. Ndakutopedza izvozvo izvi. Ndina Mwari anokudzosera uine chipenyu. Wakauya wakatakura chakafa. No matter situation yako yaora, no matter ndiwe wakauraya, tina Mwari anomutsa vakafa kubva kumakuva. That power is present even tonight. Shamari, judge kana akuudza kuti you are free. Chero community yese kakutarisa nepahwindo kuti mbavha iyo, mbavha iyo, mbavha iyo. Unofamba wakaisa maoko mumwe. Nyaya yangu yakakliwa. Vacho vanosunga vakati handina mhosva.
Shamwari kuno ndokune final say. Ndauya kuzokuudza kuti aufe uri rombe zvawakaita izvi. Dzosera mwana anonzi rombe kumuridzi wake. Dzosera mwana anonzi chirwere kumuridzi wake. Prosperity belongs to you. I feel the power of God now. Ndauya kuzopusha munhu. Because vamwe venyu so hamuzi kure kure. Muri padhuze. Uri kunyasoona kuti vamwe vakaremara vari kupinda mumvura vachipora, iwe uripo. Miracles ari kuitwa mu same church. Mwari achisumudza vamwe, iwe uchisara. And now you are looking for a man who can push you. And I've come to do that. Pedyo so. Unoramba uchidzwa munhu wemunana. But usiku ukangouya wabirwa. Mari kana yakuda kungouya ukangorota rimwe dhara so yatoenda. Kana paine zvakanaka zvakuda kuitika ukangorota nhingi wako zvatopera usiku. Tine vanhu vari pana panokutaura izvozvi so. Chese chakaipa chinoitika mulife yake anenge arota usiku. Ouya otorerwa chipenyu osirwa chakafa. Unoyedzerwa uine mwana asingafeme. Uri kubatwa maoko ezvino zvao handiwo wakafirwa. Namaizi yakwe. Tine vanhu vari panapa who owns my properties but ari kunzi Roger. Nokuda kwemwana akafa waakapiwa. Unoshaya mavheji kwete nyama yemavheji. Mwari achimbokuinteresta nevhangeri yakadai. The devil is a liar. Ndauya kuzotonga. There is this power. Whatever chauchapesua from today. Inzwa. Wanga uri mweya wetsvina. Unoti chese chawabata chinofa. Chawabata chinochikoka. Chawabata chapunzika. Madhimoni erufu anomanifesta muzvinhu zvaunobata. But I cancel that tonight. Ndiri kuisa rufu rwako kuseri kwekupfuma kwako. Kana usati wazviona kufa kanganwa. Ndinonzwa zvakanaka. Atibate munondo pasina. Vakaenda newe kuchechi. Vachifara nekuti vanga vaine vana vaitamba. Nyamba hande kwa mambo. Denga rinotonga nhasi. Wese agere zvakanaka nokuda kwezita rako. Ndichifamba panzapa. Nachiona motikari dzakanaka stereki. Nedzimwe dzisina kumira zvakanaka. Dzandinotenda kuti nemuridzi auya nayo. Ega usina kumboudzwa, you can tell kuti hazi mwana wangu uyu. Mapfekera awakaita, machenera awakaita, donzera inoita musoro wako uyu, kabhutsu kawakapfekaka, akachaditsoka, kakuda tumabhireki nekaklash, kasenereta mbichana, uchidaro, eka. Unoona boora ngoma, maziso akatsuka nembanje, akabata zimotikari rinotyisa. Uri kuita nemotikari yemuridzi.
Aunyari. Iwe. Inonzi power to get wealth. Are you ready now? Arizi simba rekungoti munhu anongobatwa ongorinzwa kuti rafamba mandiri. No. Power racho. Ndikutaura muZimbabwe muri kuzoitika mariro. Ndinonzeka zvakanaka? Ndati vanhu vane mazita anotyisa kana vasinganamate ngavakurumbidze kutendeuka. Mari yavo haisisiri safe. Ndinonzeka zvakanaka? Shamari uchibva panapa uine pocket isina chinhu. Uchidzokera kumba uri kubva Gibeon. Chandiri kuda bedzi ndechekuti vavengi vako vashamisika, vanofana kurwara. Ndoda kuvarwarisa. Apa handisisine inewo apa ndakuda muvengi wako. Ana Makandiwa makangoparidza zvemari. Prosperity pese. Shamari mweya mutsvena hafambe nemarombe. Hakuna kunyangwe vese vakaita basa mutebhenekeri zvinonzi ndavapa mweya wouchenjeri. The spirit of wisdom. Joseph ari mudiki akave a national administrator. Why? The power of the Holy Ghost. Haugarwe na mweya mutsvene ukaramba wakatsikirirwa navanhu. Never. Panda kutonga nyaya yako masimba iwakaipa akudedera. Already I can see a shaking in the spirit. Izvozvi vakatarisa so pamagirazi avo vane zvimakombiyuta ka varoda kuona kuti zvinoita here zvaari kutaura mukomana uyu. Zvino chekutanga chandakuita kuendesa magetsi ndakudzima makombiyuta acho iwayo. Takuda kuvhara madhoo. Vepanze ngavagare panze, vari muno ngavave muno. Nekuti handibate munondo waJehovha pasina. Ndauya neashoko anonzi Jehovha. Vanokupiringisha because vanokumonita. Vanoona chauri kutandanisa usati wachibata. Vomhanya pamberi pako. Ndiri kuisa simba rokubudirira maoko mako. Ndinonzeka zvakanaka? Mwari kana ndichiparidza Mwari anosumudza marombe. Handina munhu wandinofamba naye kuti hande ndiri kurodza kwa vanhu vakuone kuti ndorombe rakasumuka. Ndinofamba neni. Ndinofamba neni wacho. Ukada kuona nyasha tarisa panapa. Ndokuti utende kuti Mwari wedu ane nguva dzaanombosudurudza mabhuku nemadegrees nemadiploma oti ndakuda kugadzirisa mwana wangu pano. Ndava nyika nechikoro chayo zvafoira. Tine vakafunda vari kutambudzika. Pakudiwa Jehovha. Ndakukumbira nyasha idziko zvino.
handizive kuti ndichatendererwa kubata vanhu vangani.